Vakanibata neruoko rwesimba baba. Vakanibata neruoko rwesimba. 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 Design and those who put this up as this way. So, for opinion, cut me at you. Because even my community, you look for a good somewhere. I put us somewhere who together. Matapona by wood. Vanessa Dandas good. I know Buddha. So I'm going to go on to Buddha. If I go, when if you're doing. How many times have you go back? So that he may not go Cherry makomba mahali. Bosi chamapenda kazi. Chamapenda chabuda zvakanaka. Matanda. Chamapenda. Saka muone esakamira chomaisa black. Then ari kuzwa also chamaisa white. Wozi kafana kuti mpaka ari kumusha but kari classy. Kari very classy. Then chirugu chehu karizocheswa kupi. Kupula ini yose ini. Kuti vanhu pachabuda mavhidhiyo edu zvichibide nesetup yakanaka chiri chichembudzi chezvozvi apa tachiripa pakashata saka chinoita matanda anenge akungombotenderedza kuchipinda mukati vochatoda kuti zvinhu zvavo zvise zvakazvipinze mukati zvazvakaitapo zviri bhodha ndairo saka munongoita setup yenyu but pane mamwe achazoenda nekuzasukundotenderedza kwete kuti line renyu munoramba makamaintaina then pocherwa matanda achona akadai odzoka kudai chirugu chacho chongozoitwa matanda achinoitwa but chinofanira kunge chine setup yekuti vanozoziva kuti mukova unofanira kuenda kupiwa chiri chena manje wechirugu cheudai wetagushe so that padzobuswa hadzipini nemusha dzikapinda musha dzinozadzasvina. But I think a setup katutwa ndikuka kuti pane matanda anofanira kuzocherwa kuti tizive kuti pane setup wanikwa zvofamba sei kati inotongoenda kunze asi chiruguka inotongoenda kunze pamuti ipapo saka titongosatina basa rekuti chakafanana nezvimwe chongotongogara chiri kunze changobatwa chakadero chandaramba hangu kuti tiende kunze zvachose itoireti nebhati
Zano Jimmy Baba Zano Jimmy Munerudo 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 Makaita zenu wali baba Makaita kuti tiwe vanhu Makaita zenu wali baba Makaita kuti tiwe vanhu Makaita zenu wali baba Makaita zenu tiwe vanhu Makaita zenu wali baba Makaita zenu tiwe vanhu Asi baba Asi Munerudo Asi baba Asi Munerudo Asi baba Asi Munerudo Asi baba Asi Munerudo Jimmy Baba Jimmy Munerudo Jimmy Baba Jimmy Munerudo zvotendwa vakomana zvinhu zvakubuda manje zvochiratidza kuti something is happening. Munoapa mugona sauya vati pikomera nomboimba vakatogara vanhu vamabarwe taidambotsenwawo mabhiridha nai maivhaiko mukambosi mukane timu renchimboimbira mabhiridha vachiwana energy vachiwana power. Pane imwe inonzi vanogona mwari vedu munoigonawo vanogona mwari vedu vanogona baba vanogona mwari vedu vakandibata neruoko rwesimba baba Vakandibata neruoko rwesimba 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 Vakandibata neruoko
kuve